Dumela dumela makhulu nyaya yeminda yanetsa inozva pakatotorwa minda itorwa varungu vaitonzi tiri kutora minda kuti imimi muzosara muchigara muzowana minda ivundere vatema right panapa ndiri kusangana nenyaya iri kunzi vanhu 400 vamitswa pamberi petare kuchipinge nhasi vachipomerwa mhosva yekuda kurambira pamisha yemadziteteguru avo yavaikuda kutorwa nekanzuru vanhu ava ndeve kwamanyo kowere kwanzi manyokowere ikoko ndo vari kunzi vari kuda kutorwa nekirikini saka vari kunzi vari 400 vangomiswa padare vese nekuti vakuramba vakudedza kuti ifundere vatema baba kanzuri kuti taiwo ifundere utakurida ivi vachita kuti ndere vatema baba ndere madzateguru eduka tinenge unongokasirwa nasekuru vasekuru uchingogara ipapo but matatu dzidzi unongozviziva akuma mumusha akuti matatu dzidzi ndezvemutaona izvi but kanzuro ameno kuti inenge yakunodevelopa maofisi zavo kuti anyatsosimba kumaruzevhe vachitora ameno pamwewo inini maybe nyaya dzizondivhiringidza because ndakambonzwa mumwe akati anzi mareserva zvanzi ranga itori shortcut yekuti its a reserved place for government ndo manzura ndakambozviitwa but maybe inini ndiri dofo mbijana zvangu saka handinesikanyatsozvinzwisisa but ameno murezimbabwe ndaida kuti mbondiudzo imi kuti muri kuionawo sei what's your take on this zviri fe here zviri kuitika zvekuda kutorerana kwakuitika kune kanzuro nokuti vanhu vangana vagara vatiningena vachagururwa kuti mastendi here kana chii because minda yakatombogara yatorwa kuna nachisumbanje uko pane kunonzi kuchisumbanje uko ndakazoti kwakatorwa minda zvokuti apa manje apa vaakuchipinge futi vari kutorera nevanhu vanhu vacho vari kurambira ipapo vachindee madzateguru edu vakutonomiswa pamatare hazvina kumira zvakanaka zimbabwe chazvirirega zvinoona uya anonzi peter obi akatotaura akati no country can progress if its politics is more profitable than its industry in a country where those in government are richer than entrepreneurs they manufacture poverty